code ndiwe Karuma memory ndimi changamire nyaya pamberi penyu decision nyaya iyi yakapinda musi wa 25 mwedzi wech5 gore rino Denford munoda wafa hana kuya kudai claim yakanga iripo yanga iri yemachoro memory akauya pamberi pedaratara kuti ndiri mai warudairo ndauya nehama yababa wacho wiri mai Tendere baba munini muningina wa Saviors Tendere anowa murume wake Rudairo akarambwa mimba ine 2 months ane mwana mumwe chete saka wakatara claim yawo so vanoda Darevharati Denford anobvisa mombe 3 dzaidiwa na memory nembudzi 3 dzema damages na memory nembudzi 3 dzekushora dare nekushaya kwakaita vapiwa 1 week kubhadhara zvinhu izvozvo after service of judgment saka nhasi auya nedecision ruwa rudairo aripo Vunza kutanga kuti chikonzero chakaita kuti usaya kudare changa chiri chei pamusoro nhumwe dzenyu dzakasvika dzakapinda mudare pakoti apa saka takanga tine kupokana pakati pangu na Memory Karuma vanhu vamai vangu nemudzimai wangu saka handina kunzwisisa kuti zvii zvaiitika saka ndanga ndakupinda mudare kuita rangu rikati pari zvino tiri mudare haugoni kutaura nemumwe munhu tinozotaura navo mushure mekunge vatabuda mudare saka pandakazobuda mudare ndakazotsvaga nhumwe dzenyu ndikadzishaiwa ndine urombo nekuti handina kuzoitawo pfungwa yekuti rega ndiuye kumuzinda wamambo kuti ndinzwisise kuti zviri zvanga zvaitika maybe pfungwa shoma dzakaitika ipapo tine urombo mambo wangu ipapo saka ndakanga ndafunga kuti maybe since vachiziva kwandinenge ndiri kana nhamba dzangu vainadzo maybe vachandifonera kuti tine mapapers ako zvavanosingoita kana vachindiseva mapepa anenge abva kukoti saka ndakazoona zvisina kuitika ndikabva ndafunga kuti munyika yatiri kurarama mumba wangu munenge makazara magweregwere pamwe ndaenda kutambose kunge nekuti taitambirana tsoro dzakawanda pakoti apa kutenda mambo wangu nyaya yanga iri pakoti yanga iri ichi nyaya yakanga iri pakoti mambo wangu ndakanga ndaaplya custody yemwana chikonzero chakanga chaita kuti ndiaplye custody yemwana ndechekuti musi wa18 April ndakatambira message kubva kuna ambuya vangu mai varudairo Tendere vachinditi mwana atikoka gumbo mwana akuvara ndichibva ndavakumbira ndikati amai ndinogona here kuuya nditore mwana ndiri naye kwachiremba nekuti mushure muna August gore rakapera mwana akanga ambokuvara zvakare gumbo zvikanzi namai mira ndichange ndanzwa mai vacho nekuti mwana anogara naambuya vangu mira ndichange ndanzwa mai vacho vakazodzoka kwandiri after kwemaminitsi angati vakati amai vacho varamba utore mwana uende naye kuchipatara saka haagone kuti ndichaenda naye kuchipatara mangwana ndakavanyengetedza ndakavanyengerera zvekuti ndikukumbiro ndikuenda nemwana kuchipatara kana ndaenda nemwana kuchipatara ndinomudzosa munondipa nguva inenge yakatarwa kuti ndidzose mwana asi amai vakaramba ndikati zvakanaka yamai saka tichaita sei nemwana uyu kanzi ndichamukira naye kuchipatara paGeneral Hospital mangwana ivo vanogara kuteresa kuSt Teresa saka ndichamukira naye paGeneral Hospital paRusape mangwana changa chiri china musi wa18 ndikati zvakanaka yamai hapana dambudziko saka ini ndakabva ndina amai vangu vanogara kuNyazura ini ndinenge ndichigara kuHarare ndichibva ndafonera amai ndikati amai ndikukumbira mene kwaRusape munosangana na ambuya vemwana wangu mwana ari kunzi akakuvara but hatisizoziva kuti akakuvara sei because ndatumirwa mapictures egumbo racho riri kuratidza kuti rakazvimba
saka mondiendera muno ndinzwira kuti zvakamira sei. Inini ndinenge ndiri pabasa yanga iri holiday ipapo mai vangu vanodzidza zvikanzi zvakanaka mwanangu. Vakapinda mutaundi ndakanga ndatoka panhamba dzaambuya vangu. Vakapinda mutaundi kubva vazama kuvafonera vakavafonera vakati mwanangu ndazama vamukwakwa kuma3 ipapo ndazama kufonera ambuya asi havasi kudaira foni. Kati zvakanaka mai I think mazama kuchiita muchidzokera kumba. Amai vakadzokera kumba takagara muswe wanga wa musi wa 17 kubva ini ndabva kuHarare musi wa 17 yomanheru ndichienda kuKaroi nebasa tichibva ndadzoka musi weMonday kozi yanga ya Friday kubva ndadzoka Monday. Pandakadzoka Monday ndakanga ndakawandirwa nebasa ndina kurangarira kuda kufona ndinzwe zvakamira sei makazoendere kuchipatara. Musi wechipiri chandakaita kutanga ndichipinda muofisi ndakabva ndafona amai vakandibloka nhamba dzangu vanotaura neni pamushure mekunge vachida kunditaura neni ndopavanotaura neni but kana ndakuda kuvafonera nhamba dzavo hadzite. Uyu rudairo wanga akatondibloka kudhara uye zvanga nditusa ndifonere saka ndakanga ndangomira ndakati ndaiwanzokomuniketa namai. Saka musi uyu ndakabva ndati rega ndifone kubva ndafona kubva yaramba kuita ndikati since ndiine nhamba dzamainini Ruva munin'ina waRudairo rega ndifone ndinzwe kuti zvakamira sei. Ndakafonera mainini vakanditi pamukuru muri kugara henyu ikoko kuHarare ikoko mwana wenyu gumbo rakaita sei rakazvimba wanga wa musi wechipiri uyu. Ndikati rakazvimba sei zvikanzi mwana wenyu haasi kugona kusimuka haasi kugona kuita kana anything ari kutongozviitira akagara ipapo gumbo rakazvimba. Ndikati alright mainini rega ndizame kutaura namai. Ndakazama kufonera amai nesofoni yangu yakanga isingaiti kubva ndazoshandisa lendiri kubasa. Amai makadii ndinofara ndikati ndanzwa namai Rudairo hanzi gumbo remwana richiri rakakuvara hamuna kuzokwanisa here kuenda naye kuchipatara. Zvikanzi handina kuzokwanisa kuenda naye kuchipatara. Ndikati it's okay amai ndikukumbira kuti ndiuye nditore mwana ndiende naye kuchipatara. Mwana kana achinge angoita zvakanaka ndinomudzosa. Zvikanzi namai zviya zvatakamisa musi wekutanga wamaikumbira ndo zvichiripo ndo zvatichirungosimba takamira nazvo asati zvachinja. Kana inini muchida kuenda naye munotora Ruva mobva maenda naRuva nemwana. Ndikati ipapo pakanaka amai handiparambi asi dambudziko rinoitika ndire kuti pandinenge ndichifamba zvinoitika Ruva mwana musikana uyewo zvakare tinogona kunge tinoshandisa midziyo inogona kuita tsaona zvotoitika sekuti inini nemwana tatopona Ruva akuvara zvese izvo zvinenge zvakuuya pandiri pandatida kuti maybe tionesane kuti ndikambotora mwana ndinoziva kuti ndinenge ndine mwana ndinocharge nemwana ndorapisa mwana ndodzosa mwana wenyu. Zvikanzi kana zvakadaro hazviiti. So ndakazoona kuti ndikaramba ndichiita nharo naamai unogona kukuvadza mwana zvachose. Rega nditeerere zvekuda amai ndibva ndati amai zvamataura ndazvinzwa ndanga ndakutaura nawo paWhatsApp. Zvandakuitai zvinezvi ndezvekuti regai ndiuye ikoko mangwana makuseni because takanga taita zuva rese tichikumbirana ndichinyengerera nekukumbira kuti maybe vanditendere kuti ndiuye. Ndakati regai ndiuye mangwana makuseni ndisikotora maini Ruva nemwana ndiende nawo kuchipatara. Saka zvaitika ndezvekuti ndaishaya kuti maini Ruva ndonovaisa pandinovatora kuti ndinogara nawo. Saka ndakasvika ndikaenda papolisi ndikati ndo nyaya ndinayo iyi handizivi kuti ndozvifambisa sei. Ndikutya kufamba nemwana namainini. Mwana musikana ndiwo chekutanga. Chechipiri pakaitika zvinoitika ndinogona kuzosungwa nemhosva. Zvikanzi nemapurisa aiwo ita zvawataurwa naamai. Ndikati zvakanaka iyi. Ndikati kati musoro mangu zvaingoramba zvichindinetsa kuti ndinenge ndichinyatsozvifambisa sei. Ndakauya pakoti kubva ndasipobvunza clerk of court pakati vana ndine social welfare enda kusocial welfare unotaura nyaya yako. Ndakaenda kusocial welfare ndikanovatsanangurira nyaya iyi. Vanhu vekusocial welfare vakati kana zvakadai so handei tinoona asi hatiende tega tinoenda nemapurisa. Takaenda zveshuwa tikatora mapurisa tikabva taenda kuSt Teresa. Tasvika kuSt Teresa takaona zveshuwa mwana gumbo rakazvimba mwana anga asingagoni kufamba anga atori mumba state yemwana anga isina kumira mushe. Vakapinda mumba nevanhu vesocial welfare vakataura zvavakataura nevanhu vesocial welfare. Ndakazodaidzwawo inini amai bvo vatanga kundipa mhosva yekuti inini ndakanga ndisingamboiti anything pamwana. Ndikaudza vanhu vesocial welfare kuti idzi inhema dziri kutorwa naamai nekuti kubva musi wekutanga preparation chaiyo kana mukavabvunza vachida kutaura chokwadi hakuna kana mwana akambopfekerana kunyange pavana vemadzikoma angu kana pavana vandinofungidzira kuti maybe tinogona kunge takaita vakambopfekerana nemwana wangu because ndakatenga mamonaki mairi ehembe ndikauya nawo ndikaswasiya pamba. Zvese zvinofungidzirwa kuti ndingade kuzviita ndakauya nazvo ndikasozvisiya pamba.
asi takauya tisina sipo tichivarangaridza amai mukatitukira pamusoro pesipo tikabva pano taakumhanya amai vakabva vanyarara vainditi hanzi ndakauya neyogati imwe chete ndikati idzi ine madziri kutaurwa naamai zvikanzi alright it's okay amai vakazotaura nevanhu vesocial welfare mwana kubva atorwa kubva ndaenda nemwana so ndakaenda nemwana yaWednesday manheru kubva ndaenda Wednesday manheru kubva ndazomukira ndakasvika kuharire Wednesday manheru kubva ndazomukira Thursday makuseni kuharire hospital nemwana kubva ndasvika kubva ndaendesa mwana ndaitisa mwana x-ray mwana akanga akakoka gumbo nepanapa rakapesana kudai soko ndozvakataura x-ray then mwana kubva zvanzi tiri kufanira kumutesta because agarisa madays because ndakabvunzwa nemachiremba kuti zvakaitika rini kubva ndatanga kuvaudza kuti mwana ari kunzi akakuwara musi wa17 saka musi wa17 ndo paakaenda ndo zvairatidza kadhi racho kuti akaenda paSt Teresa clinic kubva warifewa kuti Sapa General Hospital saka kubva ipapo pesapa chiremba akati gumbo rinogona kunge radevelopa urwa mukati mebhonzo urwa ihwohwo ukafamba neropa ukaenda kubrain mwana akuita sei anonofa then chechipiri ndechekuti gumbo ragarisa mazuva akawanda rinogona kutadza zvakare kuti tiri dzose nema weights rinogona kunge richida kuoparetwa roiswa simbi uye zvakare kana zvese zvaramba chinenge chasara kuti gumbo remwana tiita sei tiri dimburi ndikati pazvinhu zvese izvi uyu akanga atiri akandibloka saka ndaizama kuda kumufonera kuti ndimutsanangurire zvinhu zvandiri kudzwa nachiremba but foni yake akanga akandibloka ndikati ndakuita decision riri ndega ndikati pazvinhu zvese izvi zvamataura chiremba I think ngatitange nekumboita mablood samples toona kuti mwana gumbo rakaita sei chiremba wakaita mablood samples vaona gumbo remwana kuti rakaita sei gumbo remwana urwa husati radevelopa urwa mukati zvikanzi no tichiri pari right saka zvatakuda kuona ndezvekuti takuda kuona kuti rinodzoka here nemaweights gumbo rakaiswa pamaweights for 21 days saka ini ndakagara muchipatara nemwana uyu for 1 week 7 days vandizvandisikuda kutora neweyo kubva atonditatira foni kati hapana zvandingaiterega ndishande nezvekuitika izvi so ndakagara muchipatara tapedza kuchipatara for 21 days mwana gumbo ndakazonoitisa x-ray zvikanzi gumbo remwana radzoka but asati ranyatodzoka riri kufanira kuenda kunana physiotherapy ropota richiita sei ropota richiitiswa maexercise so ndakapota ndichienda kwaphysio vachiitisa maexercise vachienda kwaphysio vachiitisa maexercise ndakaendako for 3 times vachiitisa maexercise zvikanzi iko zvinezvi ipapo anga akuti gonei kufamba but akanga asingafambi ega akanga achifamba akabatwa mwana watiri kutaura nezvake zvaye zvinezvi ane 2 years akutoshandira 2 years 9 months ndo mwana watiri kutaura nezvake so anonzani tafadzwa munoda wafa so zvese zvaitika izvi nenyaya yeshungu yekurwadziwa nezvaiitika ndakafunga kuti mwana wangu haasi kubatwa zvakanaka saka ndakaenda padare redzimhosva ndikanoisa chikumbiro chekuti ndikukumbira hangu ndigare nemwana ndichimuona kuti ari kuita sei so ipapo pataiita zvekukumbira ipapo ndo pakazoya masamoni edare ramambo randisina kuzokwanisa kuuya so ndakazonyimwa kuti mwana ndimutore nezvikonzero zvakatsanangurwa nedare ndikati handina dambudziko nazvo asi chaitika mamba wangu ndechekuti mushure mekunge ndisati ndaisa nyaya kukoti yekuti nditore mwana ndanga ndisina dambudziko remasamona ndakanga ndinawo asi mushure mekunge ndangoisa nyaya kudare redzimhosva ndichikumbira kuti nditore mwana ndakatambira masamona anosvika iwo iri randakazotambira kwamambo ranga rari chitatu munguva iyoyo zvinova zvinhu zvakandinetsa kuti ati zvinhu zvese zvaifanira kugadziriswa even nemuromo takatogara namai tichitaura kuti mai zvinhu zvakamira zvakadai so ndiyo nyaya iyi mambo wangu dambudziko guru rakanyanya kuitika mambo wangu ndeyekuti rakatangira pakuwanana kwatakatoita naadzimai vangu ndo pakatangira dambudziko ipapo nekuti dambudziko rakaitika mambo wangu nderekuti muna October 2020 ndaitaura naRudairo pafoni paWhatsApp ndichibva ndamukumbira ndati Rudairo takataurirana achitaura kuenda kuHarare kuna sisi vake kuGlenview kubva ati asi mukarangarira mazuva iwayo muna October kwainetsa transport kufamba neCovid ndikati aiwa zvina dambudziko iwewe kana uchinge wauya kuno kuHarare wagona kusvika kuno kuHarare ndichakutora ndinokusiya kuGlenview because inini ndaifamba nemota yekubasa ndinokusiya kuGlenview kuna sisi so that usadzidzikane kubva mutown because kubva mutown kwainetsa kuenda kuGlenview takawirirana saizvozvo tikatomanheru tichitotaura
kubva tatora iya kunokwatisa pendiri kuharare. Dambudziko rakazoitika nderekuti mangwana pandakati rega ndifonere umwe wangu ndinzwe kuti auya here, foni iyo yakanga isaite mambo wangu kubva muna mandende yaOctober iyoyo, foni haichaite. Saka takapinda muna November, foni isingaite, ndichizama kuifona haisi kuita. Kubva tapinda muna December, ndikuzama kufona foni iya haisi kuita. Kubva tapinda zvakare muna January, tapakati paJanuary ndakatoti ndakatorara zvangu ndiri kumba, ndakanga ndiri chiri bachelor ipapo, ndakarara ndiri kumba. Kubva ndaona message iri kubva kuna Rudairo yakati hai, ndikati kona Rudairo wanga uri kupi nguva yese? Zvikanzi inyaya yakareba, ndichakutsanangura. Ndikati alright, it's okay. Zvakamira sei? Chimbonditsanangura. Zvikanzi ndakabirwa zvinhu zvese, ndakabirwa mafoni, ndakabirwa macertificates, ndakabirwa chitupa. Ndikati very sorry Rudairo. Saka zvakazoita zvikanzi nhamba ndanga ndisina nemusoro, ndakazofonera munin'ina wangu ari kumusha, ndiye akandipa nhamba idzi bhozi ndanga ndakadzonyora mudhayari. Ndikati zvakanaka chi? Zvakanaka Rudairo. Saka ndichauya ndokuona zveshuwa. Ndakaenda kuchitungwiza, kubva ndanomuona akanga achigara kuchitungwiza. Kubva ndanomuona Rudairo ndakasangana naye paservice station yakanzi Downtown, manga muri muna January, pakati paJanuary 2021. Ndamuona Rudairo, takatowirirana tikatofara zvikuru. Kubva ndatouya kubasa ndamusiya ari kuchitungwiza, but takawirirana mambo wangu kuti Rudairo, inini ndakanga ndabva zera, ndikati inini ndakuda zvekuita sei, ndakuda zvekuwana, ndiri kukumbira kuti maybe tiite zvekuti tione vana tete. But pakaita kakutsika mambo wangu kusvika musi wa8 February Rudairo azouya kumba. Rudairo auya kumba, ndakatoti ndichibva kubasa, Rudairo kumba pangu anga paziva. Ndichitobva kubasa ndakasvika Rudairo ari pamba, ndichibva ndatonotora mukoma wangu, ndichibva ndakatora madzikoma angu namaiguru vangu ndikavatsanangura. Ndikati ndo zvako, inini ndo zvandafunga izvi. Zvikanzi aiwa zvakaita sei? Zvakanaka. Takatobva ipapo tikaudza tete, tabva ipapo takatoenda kumusha, tikatoonekwa kumusha, tikaita zvese zvaiitika. Ndikati iko zvino ndiri kufunga kuti inguva yakanaka yekuti tichibvisa tsvakirai kuno. Panga pasati ndofunga pangoita 1 week chete takagara tisingani. Ndiri kukumbira kuti tinobvisa tsvakirai kuno. Zvikanzi naRudairo, ngatitaurei natete. Kubva andipa nhamba dzatete, akandipa nhamba dzatete Saburi nedzatete Mafara. Kubva ndatanga ndafonera tete Saburi, tete ndonyaya iri panapa. Zvikanzi natete Saburi, maita zvakanaka bamunini, asi fonerai tete vakuru, tete Mafara. Ndakavafonera tete Mafara vakadzosera nyaya kuna tete Saburi. Ndikati ko inda pari kuita kakukandidzana, ndiri kubvunza Rudairo. Rudairo akanditi I think inyaya yekuti dad vangu inini tanga tisiri mu good books na dad vangu. Ndikati alright, it's okay, but ndiri kufunga kuti maybe utange apologize kuna dad, so that dad vatipe mukana wekuti tifambise nyaya dzedu zvakanaka. Zvikanzi it's okay. Akavasendera message, dad vanogara kuSouth, vatezvara vangu vanogara kuSouth. Kubva vasendera message, vatezvara vakapindura zvavakapindura. Handichanyatsorangarira mashoko avakapindura, asi mashoko nemawedzi acho, asi mashoko acho anga ari kutuka Rudairo kuti Rudairo zvawakandiitira muupenyu hazvina kunditura zvakanaka. Ndikati Rudairo, I think tinofanira kuisa effort yekuti tigadzirisane na baba. Zvikanzi of which yanga iri process yataiita. So Rudairo akatouya asina nhumbu. Takagara February, March, muna April ndo pakazobata Rudairo nhumbu, ndo paakazobata mimba. Saka taitogara zvitori right. Asi mambo wangu tichiri mukugara imomo, kubva ndazoona bhegi raakanga arauya naRudairo, ndiri kutongotsvagawo semunhu ari kutongotsvagawo mumba. Takanga tine ka1 room hombe nekamwe karumu kadiki. Saka karumu kadiki ndo kaigara hembe. Ndakapinda mukarumu kayakaya, kubva ndatanga kutsvaga zvandaitsvaga, kubva ndanosangana nemacertificates, kubva ndasangana nechitupa chairatidza kuti chakatotorwa kudhara, hachina kumbobvira charasika. Ndikati kona Rudairo, ndiri kuona macertificates apa. Ndatomboenda ndasiya mumashure, ndakatomboenda kuZimuseki ndikanotsvaga ndichida kunonzwa kuti macertificates anogona kuwanikwa sei, because shungu dzangu dzanga dzidzi kuti agoenda papoli, because ainditi anga akanyora metsi. Saka ndaida kuti azoenda parepoli pekuti anenge achingobva pamba achienda kupoli. Zvikanzi ndikati macertificates ndiri kuaona, iwo akanditi macertificates akarasika, zvakafamba sei? Kubva atanga kuchema, akachema akatogara pamubhedha. Ndikati ko chii? Nyatsonditsanangurira. Kubva anditi ukuona zvakaitika muna October muya 2020, foni yake payakaramba kuita, Rudairo akanga ane nhumbu. So akabva kubva aenda ameno kwaakaenda, ndakanganwa kuchitungwiza, I think kwaakaenda, kubva anogara nemurume waaigara naye. Achigara nemurume yeye ainditi murume yeye aindi abuse, achindirova, aishanda paairport.
saka hanzi achindi abuse achindirowa murume uyu akazosvika pakutiza Rudairo kubva aenda kuBulawayo. Saka Rudairo aiti akazonobvisa nhumbu nekuti murume wemuridzi wenhumbu akanga atiza aenda kuBulawayo, ndopa akazonobvisa Rudairo nhumbu. Abvisa nhumbu ndopa akazonditsvaga. So inini ndakabatikana mambo wangu ndikati ndiri kutemba munhu zvakadaro, but munhu oita zvinhu zvakadai so, but anyway ndiri kuzviudzwa zvinhu izvi. Nhumbu munhu atova nenhumbu. Tanga tisina kana 1 week taifarira nhumbu. Tanga tisina kana 1 week tatotesta nhumbu yatooneka kuti yaibuda. Taitesta almost every month tichida kuona kuti nhumbu yabata here zveshuwa because taibuda mwana uyu. Kubva ndatoona kuti saka hapasina chekuita. Ndakapotera kuseri kwemba mambo wangu akagara mumba ndikanochema. Ndikati but inini decision yandakuita panapa ndeyekuti uyu ndiye atova mukadzi wangu, ndakutogara naye. Ndakapinda mumba ndikanovhara door ndikagara naRudairo pasi. Ndikati Rudairo, unoona kuti zvawandudza ndazvinzwa. Iwe ndiwe mudzimai wangu iwewe. Hapana zvimwe zvinhu zvandichakwanisa kuita, hapana zvimwe zvinhu zvandichaita, asi kuti tiri kufanira kugara chese. Zveshuwa naRudairo takawirirana. Tawirirana Rudairo. Manga muri muna April mambo wangu. Hazvina kumbotora nguva. Muna May inini ndinoshanda kubasa kwangu ndiri mutengesi. Muna May ndakabva kuHarare ndatumwa nebasa kubva ndaenda kuZvishavani. Manga muri musi weWednesday. Ndaenda kuZvishavani ndaifanira kudzoka musi weFriday. Ndaenda kuZvishavani mambo wangu. Ndasvika kuZvishavani ndakazosvika kuZvishavani musi weThursday. Kubva ndaita zvandaida kuita kuZvishavani kubva ndapedza. Semunhu ane mhuri ichangotanga mambo wangu ndikati beta ndimhanyire kupi? Ndimhanyire kumba. Kubva ndabva kuZvishavani, kubva ndamhanya kumba, kubva ndabva kuZvishavani same day kubva ndasvika kuHarare. Ndakasvika kuHarare kuma 2:10. Mukarangarira kwanga kuine curfew yaitanga na 10. Saka ndaida kumhanya kunobhita curfew kuti ndisazobatwe necurfew yaizotanga kuma 10. Ndakatosvika zveshuwa kuma 10. Mumba medu tataisa mutemo wekuti mambo wangu kana tichinge tatova mumba hapasina achatamba nefoni. Tinototora foni kana tichida kutoishandisa, kana tichida kufonera amai, kana tichida kufonera, kana tichida kuita zvinhu zvakakosha. Takatora asi inini foni yangu yakanga yakadzima. Yakanga ine moto because mota mandaishandisa makanga musina chaji. Ndikati apa ndinoda kutanga ndageza. So ndakati ndiri kukumbira foni yako ndinoishandisa selight kunogeza mubathroom because ranga risina light. Kubva ndatotora foni kubva ndanoisa, handinombofungwa kutarisa mufoni kuti makamira sei mambo wangu. Kubva ndanogeza ndatopedza. Pandakadzoka ndakangosvikoisa foni payakanga iri ini yangu inda ndakaitoisawo pachaji. Kubva tatopinda takurara takutotaura nyaya. Iye kubva handiti nekuti tatati hapana anotaura, tifanire kutaura, hapana anofanira kubata mafoni. Kubva handiti ndiri kukumbira kutora foni ndimbotamba hamwe magemu. Chikonzero ndechekuti iwe uri kuti wakaneta zveshuwa ndandakaneta ndangarohwa nemalights maziso ndichidhiraivha usiku. Ndiri kukumbirawo foni nditamba hamwe magemu nefoni yangu. Ndikati ndingaomesere munhu here. Ndikati aiwa atamba ako ndine hope unozondimutsa kana tambotirarirayo. Zvikanzi aiwa zvakanaka. Saka mambo wangu kana takarara mumba Rudairo taisa musoro necheuku. Rudairo akatora foni kubva andifuratira achibva atarisa kumadziro. Inini sezvinewo mambo wangu ndakabva ndatendeuka kubva ndatarisa kupi kumadziro, but ndaida kuti ndipotsere ndandakaneta but hope dzekuramba kundibata. Kubva atanga kuti akaenda pachati tiri mu4 months handisati ndatonyatsosiva kuti zvakamira sei. Pane nhamba dzanga dzakasevhwa mufoni kunzi Mukomatino. Kubva aenda pachati rakanzi Mukomatino mambo wangu kubva anoribaya kubva ari delete. Saka ini zvakandinetsa kuti Mukomatino nditsano wangu vobayirwa chati asi vangane zvawangu achitaura nezvangu here kana zvasuda kuti ndionekwe naRudairo. Saka ndakafunga kuti maybe panenge paine nyaya dzemhuri mambo wangu dzinenge dzisingadi kuti mukwashaira sei azive. But chakandinetsa ndechekunoti achipedza kudhilita chat riya akanotsvaga chat riya rinenge risina chinhu. Kubva anoti munhu uya adzoka. Ini ndakatarisa, iye haasuziva kuti ndakatarisa kupi, ndakatarisa iye akadaiso foni tese tiri kuona zviri kuitika but iye haasuziva kuti ndiri kuzviona. Munhu uya adzoka chiregera kutumira zvisina basa. Ini mambo wangu ndakati aikazvo aizvitora mufananidzo akashama, uyu ozvitora mufananidzo akashama, votumirana. Uyu ari kutumira akashama kuna Tino, uyu ari kutumira Tino ari kutumira wake nhengo yake yakamira kuna Rudairo. Zvinhu zvakandinetsa mambo wangu ndikati ko chii chiri kuitika. Kubva adhilita ese ndikati aiwa Rudairo usadhilite, ndiri kuona zvinhu izvi. Kunyange ukazvidhilita mufoni but musoro mangu azviita sei azvibve ndiri kuzviona. Zvinhu kubva zvadhilita. Apa foni yacho mambo wangu chainyanya kundirwadza, chakatonyanya kundirwadza ndechekuti Mukomatino line rake raRudairo wacho ndandatoritenga riri nyowani. Tati arega titange zvinhu zvinyowani. Ndatenga line riri nyowani, ndatenga futi foni iri nyowani.
zvokuti ndaifunga kuti maybe kana paine zvimwe zvinhu zvaimboitika kumashure hapana anozoziva kutrezo kuti maybe nhamba nyowani dzakushandiswa ndedzipi, but dzakanzi mukoma tino ndaiti ava nditsano, hapana dambudziko riri kuitika. So ndakabatikana mambo wangu zvisingaiti, ndikati Rudairo ko chii chandiri kuona, nehope dziya dzakabva dzapera nekuneta kwese kubva kwapera, kubva ndati alright Rudairo ndiri kukumbira kuti asenda zvinhu izvi ndiani, zvikanzi haasi Tino, ndikati ndiani, zvikanzi ndidheni Mukarakati. So zvinoitika ndezvekuti mambo wangu tina sekuru vedu vanonzi vaMukarakati, sekuru ava vane mwana wavo anonzi Dheni, saka takanga tamboonana Dheni akadzidza naRudairo, saka takanga tamboonana tichitotaura nditi sekuru ndaana Rudairo ndiye mudzimai wangu, vachitoti muzukuru chichi ndichatozoya ndikuonei, zvikanzi Dheni ndiye anga achisenda zvinhu izvi. Ndibva ndatora foni ndikati nhai sekuru ko manga muchatisendera muzukuru zvinhu zvakadai, zvikanzi muzukuru musi uya watakapedzisira kutaura ndiwo ndakapedzisira kutaura naRudairo, mupe foni nditaure naye. Vakataura zvikanzi kuyo ndambosendera zvinhu izvi, Rudairo bva anyarara. Ndibva ndati aiwa Rudairo nyatsonditsanangurira, ini handizeze kukuregerera, uri mukadzi wangu, ndinokuregerera pazvizve zvaunenge waita. Zvikanzi naRudairo zveshuwa nditino atumira mifananidzo iyi, tanga tichitumira daini naTino. Ndikati ko munozviitirei? Ndakatora foni mambo wangu, Tino anga ari kuSouth Africa, aishandisa South African number. Kubva ndafona neWhatsApp call, ndikati ko nhai tsama, muri kutumira mifananidzo makashama kuna Rudairo hanzvadzi yenyu, ini ndiri kufirira kuti muri tsano, nyamba imi muri kutodya pamunda wandiri kufunga kuti munda wangu, zvakamira sei nhai tsama? Apa mambo tine zvimwe zvakanga zvabva kuitika zvokuti munhu akabvisa nhumbu handina kuudzwa, ndakuzviudzwa then ndakuona izvi, pfungwa dzangu kubva dzaita zvisiri right. Ndikati ndochiita sei? Ndakati inini ndoda kuzvipa mukana wekuti ndinyatsofunga zvinhu zvandiri kuda ndisingamhanyi. Ndakagara mambo wangu, ndofunga ndakaita almost 3 weeks ndichinyatsofungisisa pamusoro pezvinhu izvi. Kubva ndaudza tete, vana tete kubva watanga kukandirana sezvavakamboita futi paya kubva watanga kukandirana. Ndikati munhu wandinoziva inini watanga tabvisira tsvakirai kuno, watanga taendesera tsvakirai kuno ndimai vatakatumira tsvakirai kuno $40 nemukuru, rega ndiende kuna mai. Ndikati nhai mai, ndo nyaya ndawana kunoki. Mai vakatombotanga vachida kutonzwisisa kuti ndiri kuti chii. Ndikati zvikanzi saka mama funge ngwacho, ndikati ndiri kufunga kuti ndimbonyatsofungisa pamusoro penyaya iyi naRudairo ndinzwa kuti zvii zviri kuitika. Zvikanzi it's okay, munozondiudza. Kubva ndagara naRudairo pasi. Saka Rudairo anga akuchiita zvinoratidza pachena mambo wangu kuti inini handina kumufanira. Chikonzero ndechekuti ndaiti ndichibva kubasa, ndaisvika Rudairo akarara, patinenge takuti munguva yekuti tichisangana Rudairo aikutaurira kuti iwe nhengo yako haindigutsi, haindinakidzi. Ndikati nhai Rudairo unozvitaura izvi apa ndinenge nditori panguva yekuti ndiite zvinhu izvi. Rudairo unotaura zvinhu izvi zvakamira sei, ndinonzwa sei inini? Saka mambo wangu takabva taita kupesana kukuru inini naRudairo, but handina kungoramba ndakanyarara. Ndakaenda kuna mukoma wangu kubva ndagara nawo pasi, kubva ndati mukoma ndo zvinhu zvaitika kumba kwangu izvi. Zvikanzi izvi zvinhu zvinonetsa, saka wafungei? Ndikati inini ndiri kufunga kuti tete vauye. Kubva ndafonera, kubva mukoma wangu wafonera tete kubva waya. Tete vakati saka mataurira here baba kubva ndavataurira. Ini chinangwa chandandinacho mambo wangu changa chiri chekuti Rudairo ndikambomuendesa kuna mai, kuda amai vangatsiure mwana pamwe achiri mwana mudiki, vangamutsiure vomudzidzisawo nzira chaidzo dzekuti agare mumba, kuti mumba munoitwa sei. Saka ndakataurira amai vakati saka mafunge, ndikati ndikufunga kuti timboya naRudairo ikoko. Zvikanzi ndo pakatanga kuchinja amai vakatanga kuti kuno kuRudairo hauyi, nekuti mashandisa mwana wangu mamuita zvese zvamunoda kumuita, makuda kuti muunza kuno kunekutani. Ndikati no amai, handiyo nyaya yacho yandiri kubhuira, ndikuda kutouya kuti imimisa amai ndimi wandiri kuziva chete, vamwe vese handisi kugona kuvabata, ndimi wandiri kuziva. Saka ndiri kufunga kuti maybe tikataurirana, kana kuti mukataura una Rudairo anogona kukunzwa izviri nani kudarika manzuro anogona kundiita, nekuti imi ndimi nyakubereka. Zvikanzi huyai naye. Saka ndakabva ndaenda inini namukoma wangu natete nababa, kubva taenda tasvika kuya amai vakapopota. Takashurwa namai zvekuti vakatituka zvekuti zvandisati ndamboona muupenyu kuti izvi zviri kuitika. Zvikanzi budai muno mune munhu wenyu, mudzokere nani, mudzokere naye. Chandaitarisirawo ndechekuti maybe patinosvika tichionawo maybe kuina sekuru, kuina bamunini, kuinawo imwe hama yechirume, kunyange yechirume zvayo yekwatendere. But takasvika tikaona vari mai vega, ndo vaitituka vega. Tikati varume toita sei? Takabuda mumba tikaenda. But taienda manje nezvinhu zvanga zvaitika,
amai ndikufunga kuti ndo vanogona kundibatsira but havasi kutoda kundibatsira kwachona. Ndakabva ndati ini ndinodairoka ndikufunga kuti tikagara ezviko nezvaitika izvi 3-2 tinogona kukuvadzana. Munyika muri kuitika zvinhu zvakawanda. Munhu anoita hasha, mumwe akakupisa nemafuta, mumwe anomuka usiku akakubaya nebanga. Ndikati ini ndikufunga kuti unogara namai Gupi. Takamboita kakunetsana but takazobudirira kuti agare namai Gupi airport. Saka ndofunga akazokommunicate naamai kuti ndiri kugara namai Gupi. After a week mai ndipo vakazondifonera zvikanzi uyai nemwana wangu. Takati zvakanaka kubva tauya kubva tasvika kuna amai kubva tavapa amai. So zvaiitika mambo wangu ndezvekuti mumba takanga tiine mari yatakanga tiinayo. Takanga tiine 1325 yatakanga tiinayo mumba. Mari iyi chinangwa chayo chayakanga iinacho takanga tichiti tichingobva kunodai tichingobva kunobvisa tsvakirai kuno tobva ndamhanya toita zvekuita sei zvekuti tinoroora. Dambudziko rakaitika mambo wangu nderekuti paigara mari mushure mekunge takuita zvese zvataita izvi angari ma-US mushure paigara mari mushure mekunge takuita zvese zvaiitika izvi mari yakachinja position. Pandakasvika ndakwenyewo neumwe munhu zvikanzi mama musina here mari mumba. Tikati mari tanga tiinayo kunotsvaga mari wakandiisepi. Tikati manje ndichaita sei. Takaenda kuna amai ndikavatsanangurira amai asi mari yakazobuda. Tasvika kuna amai yakanga iri 200. Inini hasha mambo wangu ndakati dambudziko randaona panguva shoma yatagara iyi mari ndinogona kungotsvaga imwe. Handina kana dambudziko nekuti mari yakaita sei. Ndinogona kungotsvaga imwe kwandakaiwana ndinoita sei ndinokuziva. Gara yenyu nechi gara yenyu nemari. Izvi taizviita handaisaenda ndiri ndoga kuna amai. Ndaienda inini vatete namukoma wangu na baba tichienda ndichifunga kuti maybe tinonogara tonegotiata but taisvika masamba akasiyana kana kuti taisvika zvinhu zvisina kumira zvakanaka ikoko. Then zvese zvapera mambo wangu ndo pakazozvarwa mwana ndakuita hangu zvepreparation nezvekuita sei. Tinotenda mambo wangu ndo mafambiro akaita nyaya iyi. It's a long story. Musiririsa saka yo dari ratakange takudaidzira ranga riri repfuma. I think sekutaura kwawaita wakanga usati waroora hatitarisiri pfuma nekuti wanga usati wadi waroora panga pasati pane chisungo changa chiripo. Saka handizivi kuti mune zvekutaura here mai kana kuti wakamirira baba kana pamusoro imamo. Ini chandinongoziva mwanasikana wangu akatizira kwamunhu wafa asina pamwiri sekutaura kwaaita asi akazonditaura kuti mama indabata pamwiri. Kunetsana kwawo kwakazotanga mukwacha achiti pane zvandaona mufoni zvisina kundifadza asi handina kuona kuti nekuti munokona kuti galara ndinongoisa picture kuti uyu mipicture yatumwa neWhatsApp. Akati iye ati yabva ndaona adirita chati rakanzi Tomatino asi azoti mapicture akabva kuna karakati kudiwa chawa chibvaonetsana. Ndasaka mafunga kudizva ndafunga kumboya naye asi musowa ukauya naye mwana uyu sematauro acho takataura kuti ndigatsi wanga watouya nezvinhu zvake zvese. Saka ini ndakabva ndangoona kuti hachadi nari hachadi. Ini ndo nyaya ndakasumwa iyoyo yekunetsana. Then ndakazobvunzawo kwakunguva naye pechipiri kuti zvino maunza mudzimai wenyu akazvitakura munhu akatotakura muzi anorwara anoti nhasi ndikuda derere anoti chichi zvikanzi ane 160 yanga ainayo yandaimuchengetesa. Pakatombonetsa nyaya yekunzi taimuchengetesa mari yepfuma ngaburise. Ini ndichibva ndabvunza kuti imari zvikanzi 185. Ndikati vape mari yavo achiramba nayo. Ndikati vape mari yavo achiramba nayo. Saka murume wacho achibva wazoti baba wachipindurawo zvikanzi aiwa ane 160 saka ingati akumupa imwe 40 wachibva wabuda panze nengume wakubva wapa imwe 40 zvikanzi mai mari yatamusiyira imari upkeep yake nekuti akazvitakura. Saka isusu taakudini hedu isusu taakudini. Nyaya yakanetsa pana tete wakafona kwachigodora kuna tete maisaburi kuti tanetsana sekuti ndo wakamboinga wataura nawo nyaya pautanga. Tete wakati uyai kuno iye waiti tete uyai kuno tete wachiti mimi uyai kuno
Saka zvakazoitika ndezvekuti vazomba mangu baba vacho vakazviintroduce vachiti ndina unoda wafa, wakati hatina kuda kuenda kwati tinotaura kuti tiri kuwaste maresources edu nekuti isusu tagara tatongoya naye kupi tatokuya naye kuno. Saka ini ndakatambira mwana wangu, asi nyaya ndakazoya nayo kudare manude picture acho ine handina kuaona, handina kuratidzwa, hapana umwe akaratidzwa. Ini murume wangu ari South Africa, takasiyana asi pawana tinombotaudzana apo neapo. Saka iwo rudairo paaitobvunza tsvakirai kuno, ndakati regai bvunza tete wakabvunza baba wacho akati mwana waye angachengetwa namai wake, tsvakirai kuno yacho ngaiende kuna mai wake kuSt Teresa. Ndo mawira akaita iri 20 US yepamukuru, message yacho ndinayo, kwete 40 US yako iri 20, yakatumirwa neanonzi Felix unoda wafa, ndinoibva mukoma warumbwasha wangu. Saka inyaya yakazondunza panapa inyaya yedamage yekuti wakaberekerwa mwana nemwana wangu panguva yamakagara mese akabata pamuviri akabereka mwana. Nyaya dzecustody dzanga dzichitaurika dzese idzi mameseji acho akazara mufoni, asi tikada kuti ngatichitovhura tione kuti iye ainditi pandaizomuti zvakati pandai zvakati. It's a long story, tanga tisiri kutaura zvakanaka nekuti ndakati mwana mudiki anoberekwa namai vake moenda kuchipatara, kana kuti unza mari trapsi mwana. Ndipanguva yacho ndakaendawo pakliniki zvandaikwanisa, wakati anofanira kuenda mberi anotariswa. Ndikamutaurirawo ndichifunga kuti achandibetsera, asi iye aingoinsista kuti ndipei mwana, ende kakanga kasiri kekutanga aingogara chimwe ndipei mwana domboenda naye, asi ndichitarisa nezera remwana. Mwana uyu ndinomurera wangu, mai wacho ari kuchikoro, akazoenda kuchikoro asununguka mwana wacho tafadza unoda wafa, akaenda kuchikoro akambotanga kuenda kunyadhira achinoburicha, anga asina maths neEnglish. Achibva azobva ikoko achibva ajoina Mutare Poly, ari kuita office management. Mwana ndinde ndichichengeta, pawaipanana mari kuchengeta mwana future akaunza, asi mwana anzwa basa rekuti kakudya mwana achimuna kwenu, mwana achimwa pamba, mwana anenge akuda chikafu. Mari aiunza asi vainetsana kuuya kwemari yacho. Ndobva ndati endai kumaintenance uko, vakaenda kumaintenance zvishuwa, ikibva yanzi 20,000 RTGS mazuva achewayo. Achibva ambobvisa, ainyatsobvisa zvishuwa, jambira azombonetsana omboita 2 weeks ombodini, achibva azomboti zii azotora mwana arwara achibva aisa 150,000 RTGS. Tofunga kuda kukavira ariye, ndo patakaona ndakutosunga wanzi custody yemwana. Saka dare recustody rakaitwa kunaka kwazvo hazvo. Dare semawira ataita matipo mukana uya mampa mukana wanopa mukana mativi ese kusvika pakuya nekudzimba kwedu, kusvika nekubvunza nevavakidzani vevhangeni kuSt Teresa vakabvunza zvakawanda, vakati aiwa mwana ngadzokere kuna mbuya wake, ndopaanogara zvakadini zvakanaka. Iwo bhadhara maintenance yako nekuti hatingavatuki kuti pakakora mwana wakaendesa mari here kuti mwana wako waingoinsista kuti ndautora mwana vangatengeri nyaya yekuti vanga vasina chii, vanga vasina mari. Vakada kumbotaura nyaya dzavo dzakuita zvikanzaiwa. Dare rataunganira nhasi ndere custody yemwana, remaintenance unoenda kumaintenance, wachibva watonzi mozoenda kumaintenance. Kana dai ndanga ndiri kuti munoda kufa karambire mwana wangu, ndifunga ringadai toriwo rimwe dare kuti tora mudzimai wako, zvinoina zvisiro dare ndavinga, ndakavinga madamages yemwana wangu. Une zvekutaura iyo wadare nyaya iyo chakambiri nyaya iyi yakanga pari zvino iri pastage pemaattachments ekuti vafambiri akaita masummons ndavanosevha avo pakoti vaine gweta ravo ndo rakati hamugoni kumusevha panapa. Tikatairwa zvitemo unoti tinosevha masamoni nenzira nhatu. Nzira yekutanga toshandisa inoti personal service, yechitatu tunoenda pamba toona kuti anogara nani, yechitatu togona kusevha pasi pedhoo. But kana tiita tomuona kunogoka pano pakoti totomusevha gweta rake rikamurambidza. So takangorekomenda kuti refuse to sign nyaya dzapinda taidesa manhingireni default judgment, maadresi anga akashandiswa panhingireni avo anga ari confused because uyu ane zita rasazda wake, so default judgment akaenda to the wrong address. But takunoita maattachment ndakaenda ndini, I think ndakatoita almost 2 days ndichienda kunotsvaga correct address ndakuudzodza iwo uyu anogara. So pandakazosvika pane baba uyu ndari kuharare kusvika wazoita nyaya yekuti pakuitwa kuti nyaya yakatosvika pakuti wakatobhadhara mari yamessage of court, ndo stage yatopa. Saka ukati pana pamauya panapa ndipo panogara
Guildford ndikati adresi andikapuwa ikutaura panapa saka wakazoita madecision Kamambo ndinodavira kuti yasunungura dare kuti yasunungura kwese kutoti mamira zvanga zvakaita pakutanga nezvanga zvakanyorwa nepfuma yakanga iri papa yange itori yepfuma asi zvayadzoka kuti ichitaura kutoti ioni madamages ikabuda iri madamages ndo kutoti yaita zvakanaka. Madamages ane zvawo akasiyana nepfuma inonge iri yayo kurora madamages inongobuda iri damages akachangamira ndinoona sekudzoka kwaita nyaya iyi mudare zvakare pamutongo wanga akatongerwa munhu panyaya yake yakatongwa iye asipo iye achiidzosa mudare mai avakamhan'ara nyaya vachitsanangura vachiti nini ndakamhan'ara kuti ndikuda madamages angu. Ndinoona pakakodzera changamire kuti sezvo waine mwana nemukadzi abhadhare madamages ake. Yeah. Now, yataurwa asi tiri kuona kune ndaiwerenga mepa this week nyaya yakaitwa ku high court ndaukanganwa kuti ndiziva kuti ndiani anozonyora but I think iripo muWhatsApp mangu ndakaisa pagroup takaiona ichitaura kuti kana mukadzi akahura aroorwa mukwasha ane raramiro yekuenda kundodhimanda roora rake bheki. Zvichireva kuti nhau inenge iripo vari kuedza kuti wachengetedze michato yevanhu kana kuti wanano dzevanhu kuita kuti vakadzi vasandohure pamusoro pechi vari muwanano. Nhau iyi tichiona uyu haana kuramba Manu Pictures paakaonekwa akati ndea sekuru wake anonzani Chinotenda Madondo zvichireva kuti Manudzi akatodii akatoonekwa ari kutumira nhengo dzake nenhengo achitumirwa nhengo nemurume iye ari muwanano. Zvinove zvinhu zvakazoputsa wanano iyi nekuti amuti taura tinzwe ndandirofunga kuti dai zvanga zviri zvenhema angadai ataura kuti izvo zvanga zvisirizvo but zvinhu zvaakatobvuma kuti zvakaitika ende pakadaro tinoona kuti panga paine kuhandirana kwakanga kuripo. Saka naizvozvo dare rinotaura kuti anongobvisa mombe imwe chete yemadamages inoripirwa kumurimi. Katamamiri ndainzwa nyaya ichitaurwa saka mukomana haana kutadza akatadzirwa nemusikana. Musikana aihwanda aine vakomana vakawanda
ubwa kula kulorwa ana kumana kwani sejipii lesekuti atimizanu mbize mkato kuzikomba sei iye asina kupfeka imoha iyi yakaita mwana wavo ndinorara sei munhu anofamba nhando uyu murume haiti ndomaso kwangu ivara ndofunga kunyarara kwandandakaita ndanga ndisoda hangu kutaura zvakanaka asi murume uyu handina kumbobvira ndakamboia kana mapikicha angu acho ari kutaura vakanga musina zvinhu zvaakaona zvakasendwa ini mukoma wacho ndikati watsiura kuti munosenda zvinhu izvi zvaita sei iye akataura kuti ndandikunetsana nemukadzi wangu saka maybe pamwe aida zvakadai zvinhu makasenderwa mapicture ivo ndo vakasenda ekumadhilita ndaitoita kuti ava vasa vakazoona vaizozvi ivo vakasenda ndiani iwani mukoma vaiva kusouth africa wakakutumira manudu iye hanzvadzi yangu ichikutumira manudu inini ndakatovatsiura aoni watosenzana saka haasi kurapa vakatumira zvechokwadi kutumira vakatumira asi enge isiri nyaya yekuti vanga vasiri kutumira nekuti vanoda kudanana neni kana kuti vakatotaura nyaya yavo ndakanetsana nemudzimai vangu zvakati maybe pamwe aida zvakadai ndichibva ndatodhilita ini ndakadhilita waonekwaga kuti zvanoonekwa nemurume uri kuzvinzwa nevinga nemirwo hata mwana wenyu mukomana handini ndio kwabamainini mwana watete achitumira uyu mapicture ari kutaura ndakatumirwa ngoro yakamira mwana watete handiti mainini here mwana akatumira mai mwana wenyu imimi uyu ihanzvadzi yake handiti ungatumira hanzvadzi yako chinhu chakamira murikuzvinzwa mwana wenyu pamusoro ndimani uyu kana ndichimuona mwana kwandiri pane pandachida kuti ndibvunze mutongo wamaisa wamatipa atimbourani asi pendinodawo kuti ndiite fanika ndinoona fanika tinogona kuzobhadhara kairi tikabhadhara kuna amai vamwe baba vanogona kuuyazve vachiti vanoda kubhadhara saka ndachiona fanika kuti baba ngoinoanza uchitotipaka iyo hanzi kuti makatomutora kunani munondiregererawo ipapo saka kana usikazivi uri muridzi wenyaya ndo zvaungadai wakaitaka research kudhara aiwa regai tinzwe iyo atozvipindura ega nekuti mwana akakuona muinaye imimi wari kuwana maroro rwakwana sekuru nekuti wakurira pani pamusoro ndimani inini ndini karuma ndiri hanzvadzi yava yambuya kwavari kutaura kuti tenderi angadai pano achimhangara nyaya yemwana wake handioni zvine kodzero nekuti isusu wacho haana kana chano zvinhu zvaakatipa zvinoitiradza kuti arona ndo zvatatiyandopera ashaanza achangamiri ndingati nchidimbu nhau iri muno makasimuka kuti mudowo padimbu nhau iri muno mudare ndingati ndiyesataurwa yese kuti vanhu vakasiyana sei ndizvoka handiyo tafambira nhau yekuti munoda wafa akabereka mwana nani narudairo
pane mwana alipo wongana paine zvinhu zvakaitika wawera vanozviziva asi zvakaitika kudaro ane kodzero yekuti aone mwana wani wake panze pasi ndikupindurei ndo inonzi zvakafanana munhu akaponda munhu wopinda uri chikomba mumba memunhu wosvika wopondwa wofa kana wakundotongwa kune inonzi extenuating kana kuti aggravating reasons dzazoita kuti udi upondwe handiti dzinove kuti kana yanga yari death penalty hauchapuwi death penalty nekuti pane chikonzero chazoita kuti usvike ipapo munhu akari kuya kukubaya nebanga onzi mira here ubaiwe wewe unoita sei? Saka tichida kuteerera nyaya idzi tizive kuti chikonzero chazoita nekuti mangwani vanhu vanongohura wachiti no tinongotopuhwa namambo chii tatouraya hunhu mazvoni. Saka ndo mareasons atinoteerera kunzwa kuti ko zvakafamba sei muri kunzwa mwana wenyu iwewe mukadzi wenyu imimi mukamuona aine mafoto atumirwa nehanzvadzi yake munoita sei? Asi uyu ndio wamuda kumbuchikidza ndizvo zvakuri kutaura ngati mumbuchikidzei kudii kana murati aiwa hazvinei kuti zvakaitika wakarambana sei ngatingoti isusu tiri kukoda mombe dzedu dziri ndakupindura yandi mazvizvisa ndinokumbira kubvunza kuti dai uyo akapisa mari yake akaroora ona mumba make mapinda chikomba angasina here kodzero yekumhangana chikomba chemukadzi wake nekuti iye hatina umbowo kuti avange varudana navo iwo hausi umbowo kuti akaona pikicha yemunhu ari nutu ipikicha iri pafoni ndati iwewe mukadzi wako ari muno aiwa ari kumba woona nudu yemukadzi wako foni yemukadzi wako paine nude picture yehanzvadzi yake unoti chiiwe isina kupfeka handingati kuura kane hanzvadzi saka musoro wakadini wakatendereka inzwa mchinda tola munhu tola munhu anotaura mafacts eupenyu hwedu kwete kuti anotitaurira fiction yepaTV. Kana uchiti iwewe ukaona mukadzi wako aine akatumirwa picture pafoni muno mukoti mambo wari kutaura nemi imi munoteerera muzopindura kwete zvamauta muda kurwa namambo edu muno tinokuisa imwe chidanho chakaomarara muri kuzinzwa muri kutosora dare rese rapoti imi muri chinyi paukama pane vari padare muri ani hanzvadzi yambuya ndida kuti nditokutaura izvaizvo ndandisimuzira ngoko ambuya ava nemwana wavo wane madhiri ani mazuva kutaura kuti akatomubvisa imwe nhungu watori nemadhiri mai avo nemwana wavo nehanzvadzi yacho iyoyo iri kutaura iyoyo ari kupikisana namambo wane madhiri nemwana wavo kuti aite huri wachidya mari tichakusunga isimbi muno ndii makatumira mapikicha ndii makatumira mapikicha endai izvozvizvi kutoireti endai kutoireti izvozvizvi mundotorwe pikicha tiitumire kune hanzvadzi yenyu izvozvi musina kupfeka endai izvozvi munotorwe picture totumira hanzvadzi yenyu iyi toona kuti munobvuma here iri munomu chisimukai muende muzviite zetoziva kuti kana ngoti enga imese munopambidzana pamidza hanzvadzi yenyu ndakusiyana because uyu zvandabvunza zvekuti akadi kusunisa chikomba cheuyu
it was not answered. Hachisi chikomba chake nekuti uyu akaramba mukadzi. Ndo saka chinogozoita chikomba kupi iye akaramba mukadzi. Uyu anga asati aroora mukadzi. Urubona. Uyu anga asati mukadzi akanga aroora ere. Tiri kubvunza imimi. Aiwa. $20. Anditi uyaona chikomba. Ndati haana kuti inzwa haana kuti ndakaona chikomba. Ati ndakaona pikicha yehanzvadzi yake ichitumirwa pa WhatsApp yemukadzi wangu. Haana kuti ndakaona chikomba. Izvozvo ndo zvakazoita kuti aregere kundoroora. Even dai akanga auya achiti chikomba, isusu dare taisamupa nekuti taibvunza kuti wakaroora here kuti uzoti chikomba. Saka uyu hatisi kutaura pamusoro peroora, tiri kutaura pamusoro madamages. Waitazomupa madamages ndeyekuti akarara nemwana wevanhu asina kuroora. Ndo saka tichiti matyorwa. Dare harina kumpa roora madamages ekuti akarara mhosva yake kuti usangondorara nevasikana wese usati waroora. Saka tamuti anobvisa mombe imwe yemadamages. Maintenance, vanhu vakawanda vari kuzvarisana anoenda kumaintenance sezvaakaenda kumaintenance vochengeta mwana wavo vari pamwe chete. patingambopedzerwa nguva ngari hanzvadzi yake chaicha aiwasi kutombomira pamberi penyu kuti zvinhu zvakaitwa nemunimwe wanyu zvinonyadzisa zvekutumira hanzvadzi munhu asina kupfeka and kudai anga ari live dai pakaona zvinhu munhu asina kupfeka dai asina kudhidha dai akaratidza murume wake kutoona murume zvindatumirwawo nanhingiri zvinorevei zvino yakamhanya kodhidha zvichi todi mutopromota chihure kwanzvadzi dzedu zvomuti watinyadza pamberi pamambo zvinhu zvinoitwa izvi zvakadaro izvo dai izvi zvimakuenda kumudzidzisa mangwana mafara mudzidzi noti muchadzokera futi panyaya roti because mukatadza kuchimudzidzira izvo muri kumutsigira kudaira achaita futi zvakapfuura ipapo kuti mumudzidzise ishe nyaya yakuiwa judgment haauko inototenda dare ramambo makoni tatora nguva yedu kuteerera tinoteerera nyaya toona kuti iri kuenda kupi irikubva kupi tichibvunza uku neku hatina nguva tinoziva kana munhu esanosimudza rokoto kuti taura but nyaya iyi mese maiona paunhu hwavo takuchenda kumadamages mambo wataura kuti ndaisa mombe 1 pekutanga nyaya iyi yanga yapiwa judgment yemombe 3 nembudzi 3 tisati tapinda magariro avo bali mambo wati aiwa unobvisa mombe 1 yemadamages yekurara bedzi nemwana wemunhu asina kuroora. Otherwise nyaya dzavo dzese munhu akatodhemejeka maningi ndiyeyu murume akadhemejeka wasted for nothing. Right, Baba, taureni. Mwana wao akakanganisa upenyu hwake, hapana munhu anoora mukadzi aine varume vairi, hakuna zvakadaro. Saka akazvipakidza ega kuti ini ndine varume vakawanda. Kupangudza pikisa asina kupfeka, very rude. Kupangudza muviri wako, vagara vanofamba nhando ngombe imwe. Iye kuti usasondorare newana wevanhu usina kudini kuroora. Saka izvozvo pachongwe tinoti pakadaro watobuda murusva, saka usazodzokerere mangwana.
unobhadhara rii mombe dare 350 kana iri mari ndaikumbira mambo wangu kuti handisina kuti ndirebese nguva iyi but nezvakandibata ndanga ndichiri kutobhadhara mabhiuzi emwana ekuchipatara aya saka ndaikumbira kuti mambo wangu ndikazviita ezvinoti muna August handifunge kuti end of November mambo wangu mombe inenge yaona. November hatibvumiri kutambira mari idzozi ndinogona kungotipa December 30 by December 30